Thank you very much. Mama tiverengere chapter 2 of Revelations verses 2 to 7. And this would kupedza nguva tobva tapinda munyaya dzedu dziri panapa. Ndinoziva mabasa ako, nokutambudzika kwako, nokutsungirira kwako, uye kuti haudi kuonana navanhu vakaipa. Wakavaidza ivo vanoti tiri vaapostora, vasi ivo chaivo, ukavawana vari venhema, ukatsungirira nokuva nomwoyo murefu nokuda kwezita rangu, ukasaneta. Asi handifari nechinhu ichi kwauri, kuti wakasiya rudo rwako rwokutanga. Naizvozvo rangarira pawakawa, utendeuke, ugoita mabasa ako okutanga. Kana usingaiti saizvozvo, ndichauya kwauri, ndikabvisa chigadziko chako chomwenje panzvimbo yacho, kana usingatendeuki. Asi chinhu ichi unacho, kuti unovenga mabasa avaNikoraiti, andinovenga neniwo. Une nzeve ngaanzwe zvinoreva mweya kukereke. Unokunda, ndichamutendera kuti adye muti woupenyu uri muparadhiso yaMwari. Tirovere maoko muverengi vachinogara pasi. Thank you very much, amai. Tikakotamisa uso ndinamate. Baba muzita raJesu, ndinokudza zita renyu manheru ano, ndinopa mbiri kwamuri. Ngaribatwe noutsvene zita renyu panzvimbo ino, umambo hwenyu ngaubuye iko zvino. Simba ramweya mutsvene ngaribate. Mweya waMwari shumirai kuvanhu venyu, vakamirira kunzwa kutaura kwenyu Baba. Masoko angu haana chaangaita muupenyu hwavo, kunze kwesoko renyu ramakataura, kuti munhu haararami nechingwa bedzi, asi namashoko ose anobuda mumuromo wenyu. Taurai kuvanhu venyu manheru ano, shumirai mweya mutsvene waMwari. Batai moyo, batai mweya, batai ndangariro dzavanhu. Vanzwise kutaura kwenyu. Revive your people, restore your people, reconnect your people. Vaitirei zvakanaka manheru ano. Mweya mutsvene take control, mweya mutsvene take charge, mweya mutsvene fambai kuda kwaMwari kuitwe manheru ano. Muzita raJesu Kristu, hallelujah. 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 Ndinotenda Mwari manheru ano kuti I am the first speaker tonight. Saka andina task yakanyanya kuomarara, nekuti no one is going to compare me with another preacher. Saka ndichaparidza zvandinoda nekuparidza nomutoo wandinoda around the theme of this conference. Ndafara kuti baba vambotraya kuti vatsanangure theme yemusangano uno, neniwo ndichatambira pairi ipapo. Mukatarisa pakanyorwa pakanzi advancing the threefold mission. Ndobva kwanzi reconnect, renew, restore. Zvino baba murefu itsika yavo yokuita mathimu anovhiringidza misoro yavashumiri. Rimwe gore vari director weYouth tichitanga chifundisi kare. I've been a pastor for 27 years now. Vakambotiitira imwe theme inonzi gleaning handfuls of gleaning. Vakashupika vashumiri gore iroro, hanzi gleaning handfuls of purpose. Saka vashumiri vaingoti magleaning. Saka neniwo ndatarira patheme apa, ndikati zvakanyorwa kunzi advancing the threefold mission. Ndobva zvanzi reconnect, renew, restore. Saka theme iyi iri kuratidza kuti we have a threefold mission, and this threefold mission must be advanced. This threefold mission must be pushed forward. This threefold mission must be moved forward. What is the threefold mission? The threefold mission of this conference from the theme is to be reconnected, to be renewed, and to be restored. Saka outcome ida kuonekwa na chairman omusangano. Outcome ida kuonekwa nomtungamiri omusangano. At the end of this conference,
there must be a reconnected, a renewed, and a restored believer. A reconnected, a renewed, and restored elder. A reconnected, a renewed, and restored pastor. A reconnected, a renewed, and restored woman and man of God. As we're going to be leaving this conference, I am reconnected, I am renewed, and I am restored. Can somebody say amen tonight? Now, my title, Musoro wenyaya yangu maneru ano, ndautora pa verse 4. Unoti uo repentance is the key to reconnection, renewal, and restoration. Hallelujah. Repentance is the key to reconnection, renewal, and restoration. Now, without repentance, pasina kutendeuka, there is no reconnection. Pakashaika reconnection, there is no renewal, there is no restoration. Zorot kana ukasatendeuka chawagona hapana. Hanzi kune jere kubindora nonzichi. Ronzichi jere roro. Sakamaneru ano, even all the days of your life, wakasaziva chakavanzika chokutendeuka. Wakasanzwisisa chinu chinonzi kutendeuka chawagona hapana. Reconnection hapana, renewal hapana, restoration hapana. Amen and amen. Now, vara not reconnect ndopa nchatangira. Ndopa ne key. Because there can be no renewal and restoration without reconnection. Vara not reconnect iri. Or reconnection. Rine implication. Rine jare no suggesta. Rine jare kutaura asi. Risiri kuzitaura. Amen and amen. Amen and amen. Rine insinuation nechirungu ndizoka. It is saying something. Hallelujah. Now, reconnection simply shows that there was a connection before. Something happened that disturbed the connection. Disconnection. Atikone kutaura je reconnection, pasina disconnection yakaitika. Pana disconnection yakaitika muupenyu wako inofandra ku reconnect manero anas. Pana disconnection yakaitika A.F.M inofandra ku reconnect manero anu. Kana ya reconnector renewal yoitika na restoration yoitika. Can somebody say amen tonight? Now, urgona magetsa pana. Magetsa tirgona pana. I result ye connection. Amen, amen. Uka disconnect a plug from the socket, electric plug from the socket. A pasina magets, a pasina ma lights, a pasina sound. Uka disconnect a pamotkari yako bat kunyangwe motkari yako yakana kashakadini ine maviri manyuane ine utefetefe ine ma airconi ine the moment you disconnect the battery aircon haicha shandi utefetefe wacha ushana kidzi haicha fambi rega nitaure maneru ano pane nzvimbo ya waka disconnecta from ndo saka chiprofita chawaive nacho hauchisina nyasha dzawaive nadzo hauchisina simba rawaive naro hauchisina na matiro yawaita hauchisina nekuti pane disconnection yaitika but mwari ngavongwe maneru ano we have come to this conference for reconnection. After our reconnected, renewal and restoration will take place. Amen, amen. Verse number 4 ya Revelation chapter 2. Inot iyo, nevertheless, I have this against you, that you have left your first love. Now, kazhinji kana tichitaura scripture iyi, amenoliyeshona inotichi, vanhu vanoti you have lost your first love. There's a difference between living and losing. Arina kuti you have lost, rangu reshtrungu. Arina kuti you have lost. Not you have left. Wakasiya rudo rwako rokutanga. Unoziva mutsauko wokusiya nokurasa. Ndo kuti kana warasa, zvinonetsa kuti unyatsoziva pawakarasa.
kana wasiya unogona kurangarira kuti pandakabva kumba ndakafamba so, ndikafamba ndakadai, pakadai ndikasangana naningi, ndikamhoresana naye, ndikagara pakati, maybe chinhu ichi ndakachisiya paya pana Jasoni moyo na second. So hope yekuti reconnection ichaitika iripo, nekuti nyaya haisi yakuti wakarasa, nyaya inoti wakasiya. You have left your first love. Now, I don't want to confuse you tonight. Amen, amen. Now, in the natural, when we're talking natural language, it's in the church. She knows the first love. Mudiwa wako kutanga. Uya msikana wakadana naye wekutanga. Kana mkomana wako wakadana naye weku. Musanyaranga muna kumbeke mlewe kutanga. Ndikuona muri kunyarangu muri vatsvene sterek vara. Vakakomborerwa. Vakazororana nevasikana vavo vokutanga. Ndoanonzi my first love avo. Because this, verse 4 says, you have left your first love. Amen, amen. Vakakomborerwa vakaroorana nevasikana vavo vekutanga. Nevakarorana nevakomana vavo vokutanga. But there's something that I want us to realize here is that it is not normal. Naturally, you will always remember your first love. Kunyangwe makore afamba, vazukuru vavapo, shaya dzakudembera unge nzvombo yomusoja isina kusungwa, fesi yaunyana unge chaini dzakaunganidzwa, asi first life unoirangarira. Dai chete story yandaida kuzoshandisa panapa ine vanhu vari panapa ndichaitauri. Yambuya vakati, ini ndine nyaya iri kundinetsa. She was about 80 something. She's still alive. Amen, amen. Maybe my mrefanira kuziva. Zvakaitika kudhara muchechi munomu maipota mushinzi vanhu vanononamatirwa kwamuvhangeri. Ani maizviziva kudhara. And hakuna aenda kwamuvhangeri aidzoka asina kupora. Whether wapedza 1 week, 2 days, 3 days, 10 days, unobva wapora. Saka mbuya vanoti ivo, ndine nyaya iri kundinetsa kuvana vavo, mwana wavo mukomana asi first born ari pakati nevazukuru. Inyaya yembuya. Zvikanzi ini ndi baba venyu ava havasirivo vandaida kuroorwa nawo. Baba vakafa kudhara. Zvikanzi zvakaita sei? Zvikanzi baba vangu, sekuru vangu, vakauya kuzonamatirwa kumba kwenyu nasekuru venyu. Saka vapora zvikanzi ndekupora kwandaiti naMwari wenyu ndoda kuti mwana wenyu aroore mwana wangu. Saka ndakazongonzwa kuti ndotofanira kudanana nasekuru venyu. Tobva tarodana ndobva tachata tarongerwa navabereki because pakanga paporeswa sekuru vangu kumba kwenyu. Asi ndiri kurangarira mukomana wangu. Kana ndabva pana mozondibvunza mama murefu kuti story pamwe munoiziva. Amen, amen. Hallelujah. Saka chaitika ndechekuti, let me go back to my story. Nyaya ye first love. Munhu uyu unoda kutaura naye nguva dzose. Munhu uyu unomurangarira nguva dzose. Munhu uyu you want to spend most of your time together. Amen and amen. And kana ukarangarira ma experiences awakava naye nguva dzamaikurukura, nguva dzamaitaura nyaya nezina basa, waingonakidzwa nokunzwa nyaya dzake nyaya nezina basa rese kuti unozama tsengera unotachinga muso, ukatsenga chinga ndonzwa zvakanaka. Tomira wakapfeka iri tomira chira nokufita. Zvisina nebasa rese zvaikunakidza because that person was your first love. Now muchinamato ana baba nana mai. Our first love is Jesus. Munhu wese paakatendeuka waida Jesu. Munhu wese paakatendeuka waida Mwari. Right, kana nyaya yeJesu yataurwa moyo wako wausimuka. Pakataura nyaya yekuchechi, hapana chawaifunga, waifunga zvaJesu. Every time you carry your Bible, you go to church. Hakuna distance ya waiti iri kure. Hakuna distance. Hapana pa waiti kuri kutonora handiende ku church. Hapana pa
waiti musoro wangu watema, musoro uchitema waienda ku all night prayer, wakaneta waienda ku all night prayer. Ndosaka pana panzi, now I have this against you. You have left your first love. Amen and amen. Now my verse okutanga from verse 2 and 3. Zvinonzi ndinoziva kutsungirira kwako, ndinoziva mabasa ako, ndinoziva your perseverance, ndinoziva kuti even those who claim to be apostles, iwo wakavatesta ukavaona kuti vanonyepa, havasi vechokwadi. In other words, Jesus saying, there's nothing I don't know about you. Vana baba nana mai, Jesu unoziva chese pamusoro pako, chisingazikanwi neshamwari dzako unozviziva, chisingazikanwi napasta wako unozviziva, chisingazikanwi nemurume wako nomudzimai wako unozviziva. Your pain, Jesus knows your pain. He knows your situation. He knows your circumstances. He knows your worries. He knows what you are going through. He knows where you are even today. He knows what your enemies are saying, and he knows what they are plotting against your life. Tinona mata Mwari anoziva. Rimwe gore kuna Exodus chapter number 3. Mwari unozviratidza kuna Moses. Unoti ndaona kutambudzika kwavanhu vangu, ndanzwa kuchema kwavo, ndinoziva pain yavo, ndinoziva kupesekita kwavo. Mwari watinonamata manje wakanakira kuti haapereri pakuziva chete, inobva yati saka ndaburuka. Mwari wedu unoburuka ana baba nana mai. Jehovha Mwari ngaaburuke musituation yako manheru ano, ngaaburukire mufamily yako manheru ano, ngaaburukire mumarriage yako manheru ano, ngaaburukire mu-A.F.M manheru ano. Kana aburuka unodzikinura. Zvinonzi ndaburuka kuti ndikubvisei pano ndiende nemi kunyika yakafarikana, nyika ine uchino mukaka. Usaora moyo manheru ano, unonamata Mwari unoziva. Unoziva dzimwe nguva kana wakagara munombo unoti hapana anoziva nhamo yangu, hapana, hatidi kumboiziva noti nyonge tikaiziva hatigone kuisorova. Kana uchida kuparara muchechi, udza vanhu nhamo dzako. Amen, amen. Vamwe vanoimba nezvadzo, vamwe vanoparidza nezvadzo, vamwe vanoenda ku-H-metro nezvadzo, vamwe vanoenda muma-WhatsApp nemasocial media nenhamo dzako. Zviri nani udze nhamo dzako kuna Jesu. Nekuti haapereri pakuziva, unoperera pakusolva. He has the answer, he has the solution to your problems, he has the answer and the solution to your matters and your issues. Can somebody give a clap offering to Jesus? And Jesus knows us individually, and he knows us collectively. Nyaya Jesu haisi yeruzhinji, ndeyedunga munhu. Hallelujah. Unoziva zita rako. Zviya zvokunzi muprofita ngaaprofite nhamba yechitupa chako, ngaaprofite adresi yako, Jesu unoiziva. Mazivira unoita adresi yako, Jesu unoiziva. There's no need for the prophet to tell you nhamba yechitupa chako because Jesu unoiziva. Hallelujah. Ndikunzwa ere manheru anasi. Ndikunzwa ere manheru anasi. Unokuziva nezita rako. Hallelujah. Amen and amen. Unoti wasiya ndine chiro ichi chisingandifadzi pauri. I have this against you. Kunyaka kumsoroku wagona kuchengeta kutenda, wadefenda doctrine, wachengeta patience, waweya ukaveta vanozviti ma-prophets nema-apostles, ukavaona vachinyepa. I'm happy about that, but I have this one thing that I'm not happy about. Chakanakira Mwari wedu hatisi takadaro. Ukanzwa nyaya yako yakutaurwa ichiparidzwa, warangarirwa naMwari, usatsamwa kuti nyaya yangu yaparidzirwei. Ikoko ndo kunonzi kurangarirwa. Idzodzo ndonzi nyasha. Nekuti ukapinda muchechi isingaparidzwi nyaya dzako, isaine kuti Mwari hasati ada kusunungura. Kune vamwe vanobhuya kana kuti nyaya dzangu vadziudzwa nani. Saka mai vaya hanzi kune mumwe murume akaenda kuchurch for the first time. Mfundisi wavhura John 14 verse 1. Mweya ngare kumanikidzwa chichi. John 14 verse 1. Mfundisi aparadza murume asvika kumba akapopota. Nekuti zita rake rainzi John. Achigara pa number 14. Aine batch 1.
akarisaka imimi ndimaudza mufundisi wenyu nyaya dzangu. And akati averenga John 14 verse 1 mharidzo ikananaira paari. Ndiri kuti inini Mwari unoti wagona zvawagona ndinofara nazvo. Kunamata unogona, kunishandira unogona, wachengeta kutenda ndinogona, asi ichi chandisiri kufarira ndechekuti wasiya rudo rwako rwokutanga. Verse 5 inobva yati nemhaka yekuti wasiya rudo urwu rangarira pawakadonha. When you have left your first love, it means you are fallen. Amen, amen. Ndikunzuka here hama dzangu. Rega ndimbotarisa background yeguta reEphesus. Ephesus was a commercial city yeAsia Minor, very powerful city. It was a cosmopolitan city. Yakangere well built, a prosperous city. Business was done in Ephesus. The people of Ephesus were not poor people. Yaive church yavanhu vane turo twavo. Yaive ne church yavanhu vane mari dzavo, vanhu vane dzimba dzavo, vanhu vane blessings avo. There is a possibility yokuti pakunamata kwavo vakakanganwa rudo rwokutanga nekuda kwezviro Mwari zvaakavapa.